vakazoti ngave neropa pamaoko edu. Haleluya. Amen. Ipapo ndokuva zvanzi ngatimukandire mugomba afe zvake ega tisave neropa pamaoko edu. Ndokuva zvanzi Joseph ndokubva akandirwa mugomba. Ndokuva panga pachipfuurawo vamwe vaipfuura vaivewo vamwe vakanga vachipfuura vaenzi vemunyika imomo. Ndozvanzi ngatimubuditsei timutengese. Ndokuva Joseph wabudiswa. Ndokubva watengeswa. Ndokubva vaenda kunyika iri kure. Asvika ikoko Joseph amuforeign land ende atova muforena. Ndokubva atengeswa kuimba yaPotifa futi. Ndobva apinda muimba yaPotifa. Chinongokuratidza kuti Joseph anodiwa naMwari ende akazodzwa naMwari ndechichi. Kuti apinda muimba yaPotifa, Potifa akabva ati zvinhu zvese zviri muno mumba nevaranda vamwe vese vari muno mumba zvaapasi pako iwe. Vachateerera iwewe. Zvawataura ndo zvawachaita. Ari muforeign land but asi slave. Baba kana Mwari akakuzodza kunyange uri muforeign land hauite slave. Nekuti chinokonzeresa uslave chinobviswa nekuti anointing inovhuna majoke euranda. Ndosaka Isaiah achiti chi anoti because of the reason of the anointing the yoke shall be broken. Saka joko reuranda rikada kugara pamusoro papa Joseph chinoritadzisa kugara ipapo mafuta ezvodzo yakaiswapo naMwari. Saka kunyange ari muforeign land haave slave anotopiwa chigaro. Hallelujah. Amen. Ndokubva zvanzi zvinhu zvese zviri pasi pako. Kusarwa chete kwemukadzi wangu. Chinhu chese chausingaise pasi uye chausingasubmite kuna Mwari chinova a conductor of the devil. Satani anochishandisa kukudonedza kunyange uri anointed. Kana vana vako ukasavasubmita kuna Mwari, Satani ndo vaanoshandisa kuti vakudonedze. Munaondidzwa. Mukadzi wako ukasamsubmita uye akasasubmita kwauri nekuna Mwari, ndosaka Paul achinyora anoti imi vakadzi zvideredzei muwe pasi pevarume venyu chaivo. Nekuda kuti chese chausingasubmite uye chisingasubmitewo pasi pako chinokudonedza. Saka Joseph vanhu vese vaiti kana akanga ataura vaiteerera kunze kwemukadzi waPotifa ndiye waisagona kuteerera zvataurwa naJoseph. Saka Satani akapinda mukadzi waPotifa kuti adonedze Joseph. Ndo zvanzi ipapo Joseph akabva asungwa nekuti mukadzi waPotifa akati anga achida kundirepa. Kwete nekuti ichokwadi. Iwe pane nyaya dzisina kuitika but dzinotorererwa dzigoita sechokwadi vamwe vanhu vakatofamba musoro penyaya idzodzo but dziri dzechokwadi. Amen. Ndova Joseph zvakanzi akabva aendeswa kujeri. Ariko kujeri ndambokutaurirai kuti chinokonzeresa uranda chete kushayikwa kwezodzo nekuti mafuta zvinhu zvakaoma anokonzeresa kuti zvive soft. Saka kunyange ari kujeri unotonzwa akabva aitwa mutariri wevamwe vanga varimo mujeri. Ndokuva zvanzi ipapo vamwe varume vairi mubiki wewaini, haleluya, Amen, nemubheki wechingwa ndokubva vasungwa nekuda kwokuti vanga vatadzira Faro anova mambo. Ndokubva rimwe zuva varimo ndobva vava nezviso zvakapunyaira vachiratidza kuti vari kurwadziwa ende havasi kufara pameso avo. Joseph semunhu waMwari ndobva apinda akati koneiko varume makashuwa zvikanzi hatingagofare isi tine zviroto zvatarota ende pasina anozvidudzira. Ndobva zvanzi neBhaibheri akati ndiudzei, ko Joseph ndiwe Mwari here unoti ndiudzei kuti ndigodudzira hope? Nekuti zvodzo iri pamusoro peupenyu hwake inokonzeresa kuti agoona zviri in the future. Munhu wese waMwari akazodzwa, Mwari ane matauriro anoita naye chete kuti agone kunzwisisa zvichauya mangwana. Amen. Hapana ndibata. Now, ukatoona uchirwisa munhu waMwari, uri kutorwisawo ramangwana rako. Hapana ndibata. Ukaona chete wakunetsana nemunhu waMwari, maari imomo ndo makainvestwawo ramangwana rako. Now regedza nditsanangure. Rimwe zuva handichitori mukomana, ndanga ndiri kumba, ndokubva vamwe vasikana vamukirawo inini, ndokubva watanga kusora maparidziro andiroita nemashumiriro angu. Ndokubva zvakura zvekuti chikwata chese ichocho changa chisasade kundiona, zvekuti kana kuchigadzirwa inonzi district plan, kana vakanga variko kuYouth Conference vanokonzeresa kuti ndisaiswe paani event kuti ndisashumire. Ndokubva zvaenderera kuti even kusociety vaikonzeresa vaitaura nevafundisi kuti anenge achituka vanhu, zvekuti vafundisi vakatanga kuvenga inini.
But Mwari ndinomuda nekuti iye ndiye agere pachigaro chekutonga. Kunyangwe mukambotonga pana but iye kana akanga azotaura hakuna anorambidza. Ndobva rimwe zuva ndakatorara kumba ndokubva ndarota kumba kwavo kwapinda munhu ane machira eredzo. Achivabvisira zvinhu zvese mumba ndokubva indasvika ndobva ndamhanyisa munhu uya ndichinamata ndobva atiza. Semuhope dzandakarota ndozakarotwa naamai vake vakandidedza kuti uyai munhu waMwari kumba. Vakati nokutendai nekuti zvandarota ndikati ndozvandandarotawo. Nekuti Mwari peshe pamunorwisa munhu waMwari munorwisawo ramangwana renyu. Nekuti ingadai Mwari akanga asingade kuti ndivabatsire vaingoparara vakadaro, but Mwari aingowaratidza chete kuti pamuri kurwisa ndo pane kubatsirwa kwenyu. Amen. Now uchaona kuti kumberi uku kuEgypt kwacho kuchaita nzara, but munhu wamaendesa kugomba ndiye anogona kududzira nzara yacho. Saka uchatoona kuti kudhara kune kurwiswa kweramangwana racho nekuti Egypt yaida kunzi ife nenzara. But varume ava varota ndokubva zvanzi ndiudzei hope, ndokubva muchinda watsanangura hope dzake. Ukati ini ndiri mubiki wewaini, but ndaona ipapo magrapes anga ari zvitanda zvitatu mabranch matatu. Ipapo abva aputika akabva ndamasvinira mukapu ndikapa kuna Faro sewaini akatanga futi kunwa pakare. Nzwisisa kuti pese panotaurwa nezvewaini mubhaibheri panotaurwa nezveropa raJesu. Ndokusaka achisvika pawedding yepaKana ndobva zvanzi waini yapera, ndokubva ati kuna amai vake zvine ineni mukadzi. Anopindura rafu nei Jesu anzi waini yapera nekuda kwekuti akatonzwa nyika ichidhimanda ropa rake iye asati adzidzisa. Unandibata. Jesu anorwadziwa kuti handina kungoyozofa, but ndakauya kuti vanhu vagoona understanding yezviri kudenga nekuti ndakabva kudenga. Saka chandinotanga kuita kudzidzisa vanhu ndozodeura ropa rangu voona kusunungurwa vane right understanding yezvinhu zviri kudenga. Amen. Now Jesu anoti hazvine ineni nekuti nyika yakudhimanda ropa rake. Now ndosaka uchiona kuti muchinda unonzi Cain unouraya munin'ina wake unonzi Abel. Ndokubva zvanzi naMwari. Ipapo Mwari akauya kuna Cain akati ko chii chawaita kumunin'ina wako Abel, nekuti ropa rake riri kuchema pamberi pangu. Mwari paona ropa rine significance ende rinotaura muupenyu hwaMwari kuti ndaurayiwa rinochema. Saka ropa rine chekuita nekuregererwa kwezvivi. Haleluya. Amen. Ndobva zvanzi naJoseph hedzinoidudziro dzacho. Nekuti iwe ndiwe ropa, iwewe mubiki wewaini unomiririra ropa. Nekuti Jesu paLast Supper akatora waini ndokubva ati gamuchirai mose munwe, iri ropa rangu rechitenderano chitsva chisingazoperi. Ndokubva vanhu vagamuchira waini ndokubva vanwa. Saka iwewe mubiki wewaini unomirira ropa, zvino ropa iwewe nekuda kwe3 days dzakafa Jesu ari muguva, kana dzikanga dzapera iwewe ropa uchaenda wonopinda muHoly of Holies yakavakwa kwete nemaoko avanhu but nemaoko aJehovha iri kudenga. Nekuti Jesu paanofa pamuchinjikwa 3 days dzapera ropa rake haripresentwe muHoly of Holies yapanyika sezvaita vapristi vapanyika, inoenda muHoly of Holies yekudenga yopresentwa muHoly of Holies yekudenga rapedza kupurifyiwa zvinonzi isu tanga takatakurwa muropa rake. Saka zvaiitika ndezvekuti raidururwa patabhenekeri, kana kanga radururwa patabhenekeri raibva ratanga kutsva huchi huchisimwa mudenga. Saka raJesu parakadururwa patabhenekeri yekudenga iro takatakurwa muropa rake rakasukwa zvivi zvese. Parakaenda kunomira pamberi paMwari rakati Baba varegererei nekuti hapana chavanoziva ropa raJesu. Saka iye ari kuti iwewe seropa, iwewe muchinda unobika waini unomirira ropa, kana ukanga waenda pamberi paFaro undireverere nekuti ropa ndo rinoreverera vanhu kuti varegererwe zvivi. Amen. Haleluya. Amen. Zvazvinoreva ndezvizvi, pasina ropa chete zvivi zvavanhu zvinoramba zviripo. Ndokusaka muchiona kuti kuOld Testament vaprista vaiveko vaitora ropa rehanga neremombe neremabhuru vopinda naro mutabhenekeri voripira vachiti Mwari regererai mhuri yaRubheni, Mwari regererai mhuri yaAni. Izvozvo zvaisa qualifier kuti ruregerero ruvepo nekusingaperi, nekuti hapana sungano inovambwa pasina kudeuka kweuyo anovamba sungano yacho. Now regedzai ndizvitsanangura. Mwari paanopa mutemo kuna Moses, isungano vanhu yavari kupinda mairi covenant yavari kupinda mairi naMwari. So hapana covenant inotangwa kana pasina kudeuka kweropa.
Munonzwa Bhaibheri rinoti Moses akatora hwai akaiuraya, akariisa muropa racho, akariisa muchibhawo, akatora enzi hisopi, akasanganisa, akasasa ropa iroro kuscroll, akasasa kuvanhu, akati ndo ropa resungano yamuri kupinda mairi. Raisava ropa raMozisi ari kuvamba sungano, but raive ropa rehwai. But Jesu paanouya haapinde muHall of Holies neropa rehwai, anopinda nerake risina kumbobvira ratadza. Nekuti kuvambwa kwesungano hakuna anovamba sungano iye wacho ropa rake risina kudeuka. Alright, zviri simple zvizvi. Wiu remunhu harigoni kutanga kushanda kana iye achiri mupenyu. Saka wiu raJesu Kristu resungano aifanira kuti iye afe kuti tigoona kusunungurwa. Saka kusafa kwake kwairiva kuti tisairamba takangosungwa. Saka aifanira kuti afe adeure ropa kuti tigosunungurwa. Alright, regedza ndizvitsanangura. Mukadzi uyu anonzi abatwa, zvikanzi akauyiwa naye naJesu, zvikanzi uyu mukadzi uyu tamubata achiita upombwe. Nekuda kwouchengeri nguva yemutemo, ndakamutsanangura mumwe munhu akaseka nokuti hanzwisise zvinhu zvaMwari. Jesu anozvarwa muOld Testament, so aitofamba mumutemo. Ndosaka muchinzwa maFarisi vaimubvunza kuti ko mutemo mukuru ndeupi, akati wakambonzvera kuti nekuti panguva yacho yaive nguva yemutemo. So pamutemo mukadzi akabatwa achiita upombwe, ndobva auyiwa naye. Mutemo waiti munhu iye aizvuzvurudzwa obudiswa naye kunze kweguta, nekuti mukamutemera namabwe muguta munosvibisa guta. Saka aizvuzvurudzwa aendwa naye kunze kweguta, otemwa namabwe kusvikira afa. Saka pavakauya naye kuna Jesu, vari kuti tochiita sei naye, tiita here zviri pamutemo? But mutemo peshe paunotaurwa unokondema uye unouraya. But Jesu anouya nenyasha dzinoraramisa. Mutemo waiti mukadzi ngaafe, but nyasha dzakauya zvikanzi asati ambotadza ngaatange kutema, nekuti nyasha ndo dzinoporesa kupfuura mutemo. Ukaona wapinda chechi chikudzosera chete kumutemo, inoda kukuuraya. Nekuti tinofanira kubva kushadow picture touya kureal life inova naJesu wacho anodeura ropa, kwete rehwai but rake. Nekuti ropa rake ndo rinonomira pamberi paMwari roti varegererei, nekuti hapana chavanoziva. Zvikanzi mumwe aona kuti dzadudzirwa zvakanaka, akati ko ini ndine dzangu pandanga ndichirota naandakatakura tswanda ine chingwa chewhite, ipapo shiri dzauya dzikajobora dzobora. Haleluya. Jesu achiita chirayiro chekupedzisira, anomhedura chingwa oti uyu muviri wangu, gamuchirai mese mudye. Haleluya. So zvinongoreva kuti chingwa muviri waKristu. Zvikanzi naJosefi dzokududzirwa kwazvo, in 3 days iwewe chingwa, nekuti uri muviri waJesu, uchanoturikwa padanda ugofa. Haleluya. Nekuti kana mukanga musina kufa imi vachingwa, ropa harigone kudeuka kuti tigomirirwa pamberi paMwari. Haleluya. Amen. So Bhaibheri rabva rati kuna vaHebheru, ropa raJesu rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbheri. Ndambozitsanangura kuti Abheri afa, ropa rake rinoenda pamberi paMwari roti ndakaurayiwa nemukoma wangu inini anonzi Kaini. Zvino Mwari ndinoda revenge, ndinoda kutsivirwa nekuti ndanga ndisina chandanga ndatadza. Jesu asina chaatadza, ropa rake ndokubva rapresentwa muHall of Holies, ndobva rabva ndobva ranomira pamberi paMwari rikati Baba varegererei nekuti hapana chavanoziva. Iro ropa rake rinotaura zviri nani pamusoro peupenyu hwedu kupfuura ropa rani raAbheri. Saka kune ropa rinofanira kuoperata muupenyu hwenyu rinotaura zviri nani kupfuura ropa rimwe rakambotaura muupenyu hwenyu. Ndambozvitaura ndikati takapinzwa mucovenant yaMwari wen'anga, but patakagamuchira Jesu covenant yaMwari wen'anga yakabrekwa, nekuti kune ropa rine simba rekubreka any covenant yakamboitwa pamusoro peupenyu hwedu navabereki vedu kana nesu. Vari muropa rake chete ndo vanogona kuobtaina redemption, ndo vanogona kuva neupenyu husingaperi. Alright, rekezai ndizvitsanangura. Now chechi yakufamba so, muchaona kuti chechi yakufamba mudimension rekunge isina simba, yeti yaluzisa value simba reropa raJesu. Ndakambozvitsanangura ndikati hakuna a man of God ane simba kudarika munhu, mune simba chete muropa raJesu. Nekuti isu savanhu takatodai so hatina simba, but chinotikonzeresa kuti operate mudimension ratooperata naro isimba reropa raJesu. Now vanotorepa motikari vanozviziva,
kuti ukaona signpost yakanzi hambo ahead, pane zvaunofana kuita kuti motikari isakuware pahambo. Haleluya. Amen. Ukaona signpost chete, pane zvaunofana kuita kuti motikari isasafe hambo. So ukaramba uchimhanya uri muspeed, motikari inoskosafa pahambo. Now Bible ramira so, vanhu vanoriverenga but havaite zvirimo. Ndo zvinokonzeresa kuti ropa raJesu rishaiswe simba rekushanda muupenyu hwenyu. Kwete kuti iro harina simba, but ratadza kuapplywa mu the right principle yekuti rishande. Nekuti kana vanhu vakanga vachitaura uye vane simba reropa pamusoro pavo, zvinoitika muupenyu hwavo uye zvakamboitika muupenyu hwavo zvinodzimwa nekuda kweropa raJesu. Haleluya. Amen. Ropa raJesu ndo rinodzima zvakamboitika muupenyu hwedu. Ndo rinodzima zvichaitika muupenyu hwedu. Ndo rinounza upenyu kuupenyu hwedu. Nairo ropa raJesu kana rakadai rakasina kudeuka, dai nhasi tiri varanda vaSatani. Saka chinongoitisa vanhu varanda vaSatani chete kushayikwa kweropa muupenyu hwavo. Now Bible rinoti chii? Rinoti ipapo Moses wakataurirwa naShe kuti tiudza vana vaIsraeri kuti pese pavanenge vachidya wai vatore ropa racho vazorere pamagoni. Ipapo ngirozi yerufu ichapfuura. Kana ikange yapfuura ikaona ropa ichadarika, but ikashaya ropa ichapinda igouraya. Now ndo zvakafananawo nezvo. Zvazvinoitika ndezvizvi kuti pese pasina ropa raJesu muupenyu hwemunhu kana mufamily yevanhu, Satani ane simba rekukuvhuna nekuuraya, nekuti iye akanzi anouya kuba, kuuraya nekuparadza. Saka kana akanga aona pasina ropa, hapana chinomumisa kuti aite zvaanoda muupenyu hwavanhu. But chinomisa chete Satani kuva nesimba muupenyu hwenyu iropa raJesu rinova muupenyu hwenyu. Kana imi mukamugamuchira, mukapota muchiri declare muupenyu hwenyu, zvese zvinoitika muupenyu hwenyu zvinomiswa nekuda kweropa rine simba raJesu Kristu. Amen. Nekuti iro haripere simba, rinoramba rine simba. Saka kana rikanga riri muupenyu hwenyu rinokonzeresa kumira kwezvimwe zvinhu zvachida kuitika. Haleluya. Nekuti ropa raJesu ndo ratinoda kuti tigoregererwa zvivi. Ropa raJesu ndo ratinoda kuti rigova covering neshield yeupenyu hwedu. Now, inzwai munzwe. Jobho anonzi ipapo ukaverenga bhuku raJobho, rinonzi ipapo vanakomana vaMwari vakaenda kunomira pamberi paMwari. Ndokubva zvanzi Satani akaonekwavopo. Ndokubva abvunza kuti uri kubva kupi? Zvikanzi ndabva mukutendera nekupota kwenyika. Wacherechedza here muranda wangu Jobho wandinoda? Anotya Mwari munhu akarurama. Zvikanzi Jobho angagotya Mwari pasina here? Nekuti imi Jehovha makamukomberedza neruzhowa nezvese zvaanazvo. Chiri kumisa Satani kuti agorova Jobho namaronda inauye ruzhowa rwaJehovha rwakaiswa paari. Kunyangwe Satani achida, but pane chinhu chiri kumurambidza chete chinova ruzhowa rwaJehovha. Jobho anorarama kuold covenant. Saka chinotadzisa chete kurova kwaSatani muupenyu hwedu ruzhowa rwaJehovha runonzi ropa raJesu. Amen. Chinorambidzisa chete kudyiwa kwezvinhu zvedu naSatani isimba reropa raJesu. Haleluya. Amen. Tinodeclare ropa raJesu muupenyu hwedu kuti zvanga zvichimbodyiwa nezvazvakapera nedzimwe sungano dzatakapinzwa madziri. Nekuti chinorambidzisawo zvimwe zvinhu kusununguka uye kuti zviitike inauye dzimwe sungano dzatakapinzwa, kwete dzatakapinda, dzatakapinzwa madziri navabereki nanaambuya vachiita vachitoti tiri kuzviitira to our advantage, but nhasi sungano idzo dziri kurwisa upenyu hwedu. Amen. So dzimweni dzenguva ungatadza kuziva kuti zvii zvakamboitika, but izvozvo ndo zvaunongotiwo iwewo kana uchingofamba nekuita zvaunoita unongozviona kuti pane chimwe chinhu chinokonzeresa kuchema kwangu, chinokonzeresa kutambudzika kwangu, chinokonzeresa kusafamba zvakanaka kwezvinhu muupenyu hwangu, but zvinoda ropa raJesu. Nokuti kana tiri muropa raJesu, even madhimoni akaungana akaita ungano yavo, Bible rinoti no weapon shall be fashioned against us shall prosper. Nekuda kwei? Nekuda kwekuti hatirambidze kuti mawiponi vagofashionwa, but kunyangwe akanga agadzirwa mawiponi ave nesimba muupenyu hwedu. Zvanzi no weapon shall be fashioned, which means hatisi kurambidzwa, havarambidzwe, Satani haarambidzwe kugadzira mapfuma ake ekuti atibaye. But even kana akanga agadzirwa, chinomarambidzisa kuva nesimba pamusoro poupenyu hwedu iropa raJesu rinoisa covering pamusoro poupenyu hwedu. Haleluya. Saka usimukira Mwari tideclare simba reropa raJesu muupenyu hwedu
muvana vedu, mabusiness edu, mudzimba dzedu, mudzinza redu riri kuZimbabwe. Haleluya. Chinokonzeresa kuti dzimwe dzenguwa kusawirirana mumuri nekunyongana mumuri, kushaipa kwesimba reropa raJesu. Nekuti kana iye akauya achidzi the Prince of Peace, mumuri kana mukanga musina peace mukadeclarewa ropa raJesu, muchaona kuti vanhu vanotanga kuyanana, muchaona kuti vanhu vanotanga kukumbirana ruregero, muchaona kuti vanhu vanotanga kunzwisisana, muchaona zvinhu zvinotanga kufamba zvakanaka. So toda kunamata titi Mwari ropa ramwanakomana wenyu rakayerera pamuchinjikwa, ndiro ropa ngariyerere muupenyu hwedu. Ropa iroro ngaritaurewo muupenyu hwedu. Ropa iroro ngaritaure mufamily yedu. Ropa iroro ngaritaure mukufamba kwedu. Ropa iroro ngaritaure patinobuda mudzimba dzedu. Ropa iroro ngaritaure patinofamba. Ropa iroro ngaritaure mumabusiness edu. So tiwane kuimbirwa tigonamata chiti ropa raJesu ngarive nesimba muupenyu hwedu. Ropa raJesu, ropa raJesu, arizoperi simba. Ropa raJesu, arizoperi simba. Tinokutendai Baba nekuda kwevana vedu. Tinotaura simba reropa pamusoro peupenyu hwangu. Ndinodeclare ropa raJesu rine simba, rinosunungura pakasungwa, rinotakanura pakatakwa. Nairo ropa ndinodeclare pamusoro peupenyu hwavo. Ngarisukewo Mwari zvakaitwa pamusoro peupenyu hwavo. Ngaripurifye upenyu hwavo. Ndinodeclare ropa rine simba, ropa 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 raJesu ngaritaurewo muupenyu hwedu. Tinosasa ropa resungano itsva isingapere, ropa rine simba raJesu. Tinoritaura muupenyu hwedu, tinoritaura kumhuri dzedu. Ropa ngariputsewo sungano dzewakaipa, ropa ngariputse sungano dzewakaipa, ropa ngarisunungure pakasungwa, ropa raJesu ngarisunungure. Sunungurai ropa raJesu weNazareta, sunungurai ropa raJesu weNazareta, sunungurai vanhu vedu ropa rine simba. Dzikinuraiwo ropa raJesu, dzikinurai upenyu hwedu ropa, imi ropa rakayerera pamuchinjikwa, mukatiwanirawo kukunda nekupona. Ndo ropa ratinodeclare mukati meupenyu hwedu. Simba reropa ngarishande muupenyu hwedu, simba reropa ngarishande muupenyu hwedu. Ropa rine simba muupenyu hwedu, ropa rine simba muupenyu hwedu. Tadana kuropa remwanakomana, tadana kuropa regwayana guru redenga. Ropa raJesu Kristu ngarishande muupenyu hwedu. Ropa rine simba ngaribate mhuri dzedu, ropa rine simba ngariuyetewo rescue. Ropa rine simba. Declare the blood of Jesus, the blood of Jesus rine simba, risingapera kapera simba. Ndo ratinodeclare mukati meupenyu hwedu. Nokutendai Baba. Regedzai ndinamata Baba nekuda kweropa remwanakomana wenyu. Iro ropa rakadeuka kuti isu Mwari tigova vanhu venyu uye tigoyananiswa nemi. Ndizvo taritaurawo pamusoro pemumwe neMwari munhu, kuti nairo ropa ngarisukewo kudarika kwedu. Ropa ngaribvisewo Mwari zvakaitwa mukati meupenyu hwedu nemhuri dzedu. Ropa iri tinoritaura pamusoro peupenyu hwedu nepamusoro pemumwe neMwari munhu, kuti pakupinda nepakubuda neiro ropa ngarive nesu, ngarive protection, ngarive non-penetrated hedge muupenyu hwedu. Ngaripo kukunda, ngaritissimudze. Ropa rine simba, ropa rine simba ngarikanzuruwo makesi akaiswa pamusoro peupenyu hwedu. Ngarikanzuruwo kutaura kwenhema pamusoro peupenyu hwedu. Ngarikanzuruwo kutaura kwa Satani pamusoro peupenyu hwedu. Ngarikanzuruwo kumwe kutaura kwa vanhu kwakataurwa kubva kumakuva pamusoro peupenyu hwedu. Nairo ropa ngarikanzuruwo Baba wakatendeka kukura kweumumu wemasimba eHadesi pamusoro peupenyu hwedu. Ropa ragara rine simba rinotaura zviri nani. Ngaritaurawo kukunda pamusoro peupenyu hwedu. Ngaritaurawo kubudirira pamusoro peupenyu hwedu. Ngaritaurawo makore akawanda mukati meupenyu hwedu.
ngatisimudze mumabasa edu, ropa rine simba ngatiprotecte kubva zvino nokusingaperi. Amen. Tinotenda Mwari zvizhinji, Mwari ngakuitirewo zvakanaka. Nero ropa raJesu ngarive nesimba muupenyu hwenyu, ngarive nesimba mukudzikinura upenyu hwenyu, ngarive nesimba pese pamuchanamata mukadanza ropa iri, ngariuye to your rescue, rigodzikinura pakasungwa newakaipa. Mwari ngakuitirewo zvakanaka kubva zvino nokusingaperi. Amen. Just hallelujah. Amen. Just hallelujah. Amen.